gara takaita munotungamirira nyika achibudiswa nevanhu muZimbabwe achibudiswa neZANU-PF. Saka naizvozvo hanzi ngatirambei takamira takasapota president wedu nereengagement yavari kuita nemabasa ari kuitika akanaka asi kuda kutaurwa nekuti vanowanda kwadzosa pasi. Muno migwagwa iri kugadzirwa zvisina kumboitika. Takaona kuti during all dispensation road kana kubva kuairport yanga isina kupera yapera. Iye zvino izvi taane madhambo kuenda kuBulawayo kusvika kunotonipfuurira. Pane zvakanaka zvizhinji zviri kuitika. Shefu wataura kuti ngatitarisei zviri kugonekwa napresident wedu havangazvichinji overnight. Shefu, ndoda kutora time ino kana mandibvumidza kuti ndisimudze deputy secretary wenyu apewo You were right, man. You were right. Bafila abantwana. INBULAWAYO umpolisa ufile cold-blooded. Yes. INBULAWAYO people were looting. After looting, they burned the buildings. And could that have been left like that to say, oh yes, they are doing good things? We salute our president. Yes. Because now this country would have been in ashes. Yes. Look at a few industries that survived in Bulawayo. People went out on spears and axes and say, come, we're going to finish you. And is that what was wanted? Mama, we thank you for this message. And I believe that it's gone through every sober, let me say, sober person also Zimbabwe. Amen. Yes. What has been done in 1 year? Let us see how much has been done with these 4 years to come. These 4 years. Angazi ukuthi ngibonge ngithini, ngiyabonga mama. Yeah, ngiyabonga isupport yabo mama. Out there, Zimbabweans, now this country is at peace. And for somebody who want to destroy peace and unity, we are saying no, as Women's League. Siyabonga mama. Conference patakaenda kuIscotini tichitanga gore zvakare tinofanira kutanga musangano uno tichipanana mabasa nekuurirana kuti basa ratichaita gore riri kuteera rinoiri nderipi neripi. Ndosaka tine madocuments atinotaura kuti plan of the year yebasa richaitwa nemadzimai. Munoziva kana tamba paNational tinodzika kangasi. Zvatiri muno izvozvi vatinotungamira, they are looking forward kuti tidzike namaprograms ekuti waite. Vanozviziva ivo kuti iko kuno kwamuna kuuya kunotamba asi mauya kunoronga kuti vaone zvavachange vachiita. Zvatichabvumirana muno ndozvamuchaenda kunoita. Isusu tinoziva kuti from each province mune representation irimo inomirira province iyoyo kuNational Executive. Ndini muchatakura mashoko ekuenda nawo province kwenyu kune madzimai eWomen's League. Tikatarisa isisu vision yedu tichitarisa kuti maobjectives edu ndeyapi anotaura iwo kuti tine maclients edu madzimai, maclients edu old women, old age, maclients edu girl child. Vese iwa wakatarisana nesu madzimai kuti matirongere.
nekuti zvamunoona musha mukadzi musha zvauri mukadzi kana uri musha uno uyu weZimbabwe madzimai acho ndisu madzimai eZANU-PF nekuti ndisu tiri muhurumende ndisu tiri kutonga ndisu tina president saka zvicharongwa nehurumende yedu zvatorongwa nesu ZANU-PF saka isu madzimai eZANU-PF tiri kurongei tinofanira kutanga madzimai nekubatana isusu pachezvedu. Unit is very important. Unit inoita kuti ugonzwira mumwe munhu ari parutivi chii chiri kuitika kwaari naiyo asimuke kuuya pauri achikubvunza kuti ndoita sei zvinhu zvandiomera iwewe as a leader womubatsira kuti tofanira kuenda apo zvinhu zviri zvotiitira zvakanaka. Isu semadzimai eZANU-PF tirizve vatungamiri mugavhumende yeZimbabwe tiri kufara kuti tino vatungamiri vakapiwa basa napurezidendi weZimbabwe, purezidendi watinoda, purezidendi watinosapota. Tinonzwa kurwadziwa isu. I think tofanira kutaurira ichokwadi madzimai takatsama isusu seWomen's League nekuti takanzwa the former president achitaura kuti ari kupa warning kuna purezidendi wedu isusu ari kumupa warning ari tano. For him to have gone for 38 years achitonga nyika ino is because amanye masubordinates aimusapota like wana Idi. This is Women's League. I remember takatanga tichikupfugama pa-airport apa tichikugamira baba wayo vachisvika vari president. Now he doesn't want mumwe president kuti asapotwe. Akutaura ari ku-blue roof of which we don't know even kuti mari dzacho dzakavaka blue roof dzakabva nekupi. We use it to understand kuchitaurwa kunzi mudzimai akatenga ring ye1.5 million. Iko zvino vanhu vese vaiputsa zvawaiputsa zvezve wanotarisira kuti dai vamunangagwa vakangotarisa mapurisa achiurama, dai vamunangagwa vakangotarisa mashops achipiswa, dai vamunangagwa vakangotarisa chete zvivanhu vachiita izvovanoda. Waida kufamba unosvika kuState House wachida kunopisa ikoko, they expected kuti vamunangagwa wanyarare kuda kuti vafadze this old man. Inini I understand kuti munhu kana amuhombe akura seage yawo iyayi zvakanaka sei kungonyararawo uri kumba uchitamba nevazungu. Isu hatizive mumwe president anopa warning our president. Tinoziva president one of this country Emerson Mnangagwa. Isu tichamusapota nekuti vamugada takasapota nenguva yavo. Isusu nhamba yedu ya 52% mupopulation of this country. Tine essay. Munhu anenge anzi ari kusapotwa nemadzimai, make sure ndiye munhu ari kufanira kunge achipinda muchigaro. Nekuti isu we control. Tinokontrola kana kuri kupolitics tinokontrola nekuti I control the husband, I control the children. Saka isu tine basa isusu munhu panguva yakanga iri wamugabe waripo zvainzi kana sapoti yanzi iri kubva kumadzimai hapana mumwe achinja kana kuti achataura zvimwe. But nhasi munhu akazvigarira akachengeteka nekuti dai dziri dzimwe nyika nezvavakaita kuti vakasiya ikonomi ino for 38 years vaidzikisa vaisa mudrawing. Wakaisa mudrain. How do you expect Mnangagwa kuti aigadzira within 3 months? Ndiwo vakakonzera kuti vanhu vapise zvese izvi nekuti yes economy iko zvinezvi haina kudii kumira zvakanaka because of what? Nekuti panguva yavo vakashandisa maresources zvisina kunaka. Kana vaitaurwa chinhu chinonzi corruption yakatanga panguva yavo mugabe vanhu vachiita zvavanoda. Maministers achipanana land vaizonzwa ndingapuwa 100 hectares ndingapuwa 100 hectares yekuti aite zvaanoda instead yekuti kuwakwe zvinhu. It was because of him. Ndianga aripo. Nhasi I'm wondering kuti anoti anoda kupa warning kuna Idi kuti hausi God, hausi Mwari iwewe unourayisa vanhu nguva yako ichazosvika.
tikada kufunga tikabvunza kuti ivo vanhu vangani vakafa panguva yavo. Is he going to answer us? Vangani vakafa panguva yavo. Saka tikuda kutaura tichiti Baba, I think slogan yemudzimai wavo, he should stop it. Stop it! Stop it, it's him. Quietly, kutamba nevasuku womati wamochita ubasa nekuti hono haina kurwiwa naiye wariko wakafa wakaparara mavitu wakasarudza kuti inini chititirai mutungamiri navo wakatoona kuti vanofanira kuenda kugomba neZANU-PF. Why? Tine vana vamwe vasiri kuzikanwa kuti vari mumakuva api. Zvinonyanya kutirwadza izvinhu zvakaita saizvozvo. Kuna vamwe amai vasiri kuziva kuti mwana wavo akafira kupi. But mumwe munhu ari kutaura nepasingataurwe napo ari mugururufu manshoni inotyisa muno muZimbabwe inodaidza dziri munyika dai yakabhagurwa kudhara nemabhasura iyo manshoni iyoyo. Asi vamunangagwa kusvika iko zvinizvi hatisati tawanzwa vachitaura chakaipa pamusoro paamugati. Vanorespekta baba wayo kusvika kwekupedzisira asi ivo havarespektiki. Munhu rudziya asingarespektiki. Tinovakumbira izvozvi seWomen's League yeZANU-PF semadzimai enyika ino tiri kuvataurira kuti baba chengetekai. Chengetekai. Kana maregererwa chibvai marega kupinda nedemo muchechi. Haikona kupinda nemoto mudziwa nekuti haufuti. Isusu hatigashira zvinhu zvakadaro. We support our president. Tichiona zviri kuitika saizvozvo munhu ane ushamwari nedzimwe nyika. Ivo vakasiya dzimwe nyika dzisikachatini. Wamunangagwa vari kutraya kuita ushamwari nenyika dzose. Wachena iko zvinezvi tiri kuona president weBotswana wamusisi akauya nemhuri yavo kunoratidza ukama kunobatsirana kusimudzira nyika dzedu dzofamba sei nekuti tiri maneighbors. We are brothers and sisters. Tiri padhuze nepadhuze tofanira kunge tichigara zvakanaka. But ukama hwese wakanga wadestroyiwa nababa vavo pavaida Zimbabwe. Now he is trying. Ivo vari kuona kunge zvisingaite ivo chete ndivo vaigona kuita president. Pasina izvozvo. Tichiita kushanda tichisimudzira kune maprojects nemaprograms akawanda anoitwa neministry yedu yeWomen's Affairs kugadzira mafuta. We can do it. Tanga tiri koko India Africa incubation yekutraina vanhu. Iko zvino kurudzirwa kurima castor beans. Castor beans inoita $1 per kg. Tiri kuda kuti tiende pasi munhu ega ega neprovince yake go and encourage the women kuti aise hectare yake yaanenge achikohwa 3 times per year achiona zvaanokwanisa kuwana. Tine zviviri tinofanira kunge tichikontrora madzimai edu politically. Also encourage them kuti tiwewo involved in economic war nekuti hatifanire kungogara iko zvinezvi nemamiriro akaita economy akuda kuti munhu ega ega ngaasimuke ngaaende kunoita basa. With these few words nekuti madzimai tese tofanira kuenda down to work togadzira plan yedu togadzira how to do it the whole year tooneka tiri busy nekuti madzimai edu akatarisira kwatiri. Tine statement pano yatichapa wepress vanofanira kunoiona kuti vanoibudisa. We are not happy nemunhu anotuka kuti takavhotera tega. Ende kana mukada kuenda muchinoona kuti nhamba yakavhotera vamunangagwa endai kunotarisa kuZEC munoona iri nhamba yemadzimai ende nyangwe chimwe chinhu chinonzi vote of no confidence chichi chinhu chaitwa neG40 nguva yamunangagwa yamugabe. Hatidi kuzvinzwa zvinhu zvakaita saizvozvo. Tinotaurirana tichigadzirisana kuti zvinhu zvedu zvofamba sei. Munhu anotongwa nenyaya nekuti takazviona kuti kune vana vanogona kunge vachipiwa mari nevanotenga. Tenga vana kwanonzi bhisaini ina nhingi ndipinde kwete munguva yavamunangagwa. Kwete hatigashire zvinhu zvakanaka. Tinogashira zvinhu zvekuti vana ngavadzidziswe tiende navo nekuti vana vedu
toenda basa toita musangano zvinhu zvedu zvese zvotifambira vanhu vakatungamidza isusu sevatungamiri they are waiting for us. Vamerera kudatana Secretary the Women's League. Little did I know. Yes. I knew that you are my daughter. Yes. I knew that you are my comrade. I knew that you are my leader, secretary for Women Affairs. Yes. But little did I know that you are a hard nut to crack. Ngithanda ukuhlonipha umama secretary wethu we-Women's Affairs. Ngihloniphe uSecretary wethu administration ongumkhulumeli kahulumende and we are proud of you. Yes. Ngihloniphe uCommissar wethu ongu-provincial minister njalo. Siyakuhlonipha mama, we are proud of you. Gone are those days where people lived in fear. Yes. Of saying out the truth. This is the new dispensation. Oh, yeah. Not only for government, for party as well. Yes. Because you cannot build on lies or anything. You can only build on truth. Yes. Truth. Yes, truth is very important. What you have just said, our secretary, now is worrying not only the Women's League, I was reading in one of these things, and somebody was saying, somebody was saying, now this old man should appreciate, should appreciate what he has been given and the respect that he has been given. What you have just said, Mama, it's supported by everybody out there. Because 37 years, now Ubusa, and compared to less than a year, 2 months, Ubusa, and you think you can build anything within less than a year. Now, something that one failed to do in 37 years. Yes. Miracles. Now, yes. I'm just standing to thank our Secretary for Women's Affairs. You have seen the courage for her to stand up and say that. And before I thank her, I would like to thank your support. Yes. I was looking at you when she was talking, as if you wanted to jump and say, that's the truth. Yes. That is the support that we want as women. That is the spirit. The spirit of fear. Now, it went with the old dispensation. Yes. Now, you heard what she said. And Mama, your Women's League supports you. 100%. Thank you. Are behind you. And my provinces, I want to tell you that they support you, they are behind you. And our children out there support you and they are behind you. It means what we see and we hear. I'd rather remain with this age. Kuti vasimudze nyika ino igoenda on fire, kuti vakachinje vakaita regime change, vakabvisa president akasanzwa constitutional, vakaisa umwe munhu. Madzimai eZimbabwe tinofanirwa kuti no, ngatisapotai president wedu
nemagovernment interventions akaitika tinosapota president wedu kuti iye zvino peace is prevailing. Peace yatinoenjoya munyika muno vamwe vanofunga kuti it's a foreign gift. Peace is foreign gift. Peace yakabva kubva patakatora sununguko 1980. We have enjoyed peace. Tinobuda mudzimba dzedu takasununguka, tinofamba takasununguka nekuti tinochengetedzwa. Hurumende yedu inochengetedza. Baba munanga wakapuwa masimba nevanhu kuti vachengetedze masisini. Kuonekwa vanhu voda kusvika paya. Saka haina ndizi zvangu handizive. Tine maleaders mazvoonawo madzimai. Vakashinga. Vasingadududzi. Aiwa peace ichikutenda izvozvo. Gara takaita munotungamirira nyika achibudiswa nevanhu muZimbabwe, achibudiswa neZANU-PF. Saka naizvozvo hanzi ngatirambei takamira takasapota president wedu nereengagement yavari kuita nemabasa ari kuitika akanaka asi kuda kutaurwa nekuti vamwe vanoda kuadzosa pasi. Muno migwagwa iri kugadzirwa zvisina kumboitika. Takaona kuti during all dispensation road kana kubva kuairport yanga isina kupera yapera. Iye zvino izvi taane madhabho kuenda kuBulawayo kusvika kunotonipfuurira. Pane zvakanaka zvizhinji zviri kuitika. Shefu wataura kuti ngatitarisei zviri kugonekwa napresident wedu havangazvichinji overnight. Shefu, ndinoda kutora time ino kana mandibvumidza kuti ndisimudze deputy secretary wenyu apewo You were right, man. You were right. Bafile abantwana. INBULAWAYO. Mpholisa ufile cold-blooded. Yes. INBULAWAYO. People were looting. After looting, they burned the buildings. And could that have been left like that to say, oh yes, they are doing good things? We salute our president. Yes. Because now this country would have been in ashes. Yes. Look at a few industries that survived in Bulawayo. People went out on spears and axes and say, come, we're going to finish you. And is that what was wanted? Huh? Mama, we thank you for this message. And I believe that it's gone through every sober, let me say, sober person also Zimbabwe. Amen. Yes. What has been done in 1 year? Let us see how much will be done with these 4 years to come. These 4 years. Angazi ukuthi ngibonge ngithini, ngiyabonga mama. Yeah, ngiyabonga isupport yabo mama. Out there, Zimbabweans, now this country is at peace. And for somebody who want to destroy peace and unity, we are saying no, as Women's League. Siyabonga mama. Conference patakaenda kuIscotini tichitanga gore zvakare tinofanira kutanga musangano uno tichipanana mabasa nekuurirana kuti basa ratichaita gore riri kuteera rinoiri nderipi neripi. Ndosaka tine madocuments atinotaura kuti plan of the year yebasa richaitwa nemadzimai. Munoziva kana tabva paNational tinodzika kambasi. Zvatiri muno izvozvi vatinotungamira, they are looking forward kuti tidzike namaprograms ekuti waite.
vanozviziva ivo kuti iko kunoko hamuna kuuya kunotamba asi mauya kunoronga kuti vaone zvavachange vachiita zvatichabvumirana muno ndozvamuchaenda kunoita. Isusu toziva kuti from each province mune representation irimo inomirira province iyoyo munational executive. Ndimi muchatakura mashoko ekuenda nawo province kwenyu kune madzimai eWomen's League. Tikatarisa isusu vision yedu tichitarisa kuti maobjectives edu ndeyapi anotaura iwo kuti tine maclients edu madzimai, maclients edu old women, old age, maclients edu girl child. Vese iwawo vakatarisana nesu madzimai kuti matirongere nekuti zvamunoona musha mukadzi. Musha zvauri mukadzi kana uri musha uno uyu weZimbabwe madzimai acho ndisu madzimai eZANU-PF. Nekuti ndisu tiri muhurumende, ndisu tiri kutonga, ndisu tina president. Saka zvicharongwa nehurumende yedu zvatorongwa nesu ZANU-PF. Saka isu madzimai eZANU-PF tiri kurongeni, tinofanira kutanga madzimai nekubatana isusu pachezvedu. Unit is very important. Unit inoita kuti ugonzwira mumwe munhu ari parutivi chii chiri kuitika kwaari, naiyo asimuke kuuya pauri achikubvunza kuti ndoita sei zvinhu zvandiomera. Iwewe as a leader womubatsira kuti tofanira kuenda apo zvinhu zvinotiitira zvakanaka. Isu semadzimai eZANU-PF tirizve vatungamiri mugovernment yeZimbabwe. Tiri kufara kuti tine vatungamiri vakapiwa basa napresident weZimbabwe, president watinoda, president watinosapota. Tinonzwa kurwadziwa isu. I think tofanira kutaurira ichokwadi madzimai. Takatsama isusu seWomen's League nekuti takanzwa the former president achitaura kuti ari kupa warning kuna president wedu isusu. Ari kumupa warning ari tani. For him to have gone for 38 years achitonga nyika ino is because amanye masubordinates aimusapota like wana Idi. This is Women's League. I remember takatanga tichipfugama pa-airport apa tichifugamira baba wayo vachisvika vari president. Now he doesn't want mumwe president kuti asapotwe. Akutaura ari ku-blue roof of which we don't know even kuti mari dzacho dzakavaka blue roof dzakabva nekupi. We used it to understand kuchitaurwa kunzi mudzimai akatenga ring ye1.5 million. Iko zvino vanhu vese vaiputsa zvawaiputsa zvezve wanotarisira kuti dai vamunangagwa vakangotarisa mapurisa achiurava, dai vamunangagwa vakangotarisa mashops achipiswa, dai vamunangagwa vakangotarisa chete zvivanhu vachiita izvovanoda. Waida kufamba unosvika kuState House wachida kunopisa ikoko, they expected kuti vamunangagwa wanyarare kuda kuti vafadze this old man. Inini I understand kuti munhu kana amuhombe akura seage yawo iyayi zvakanaka sei kungonyararawo uri kumba uchitamba nevazungu. Isu hatizive mumwe president anopa warning our president. Tinoziva president one of this country, Emmerson Mnangagwa. Isu tichamusapota nekuti vamugabe takasapota nenguva yavo. Isusu nhamba yedu ya 52% mupopulation of this country. Tine essay. Munhu anenge anzi ari kusapotwa nemadzimai, make sure ndiye munhu ari kufanira kunge achipinda muchigaro. Nekuti isu we control. Tinokontrola kana kuri kupolitics tinokontrola nekuti I control the husband, I control the children. Saka isu tine basa isusu munhu. Panguva yakanga iri wamugabe waripo zvainzi kana support yanzi iri kubva kumadzimai hapana mumwe achinja kana kuti achataura zvimwe. But nhasi munhu akazvigarira akachengeteka nekuti dai dziri dzimwe nyika nezvavakaita kuti vakasiya economy ino for 38 years vaidzikisa vaisa mudrain. Wakaisa mudrain. How do you expect Mnangagwa kuti aigadzira within 3
ndiwo akakonzera kuti vanhu vapise zvese izvi nekuti yes economy iko zvinezvi haina kudii kumira zvakanaka because of what nekuti panguva yavo vakashandisa maresources zvisina kunaka kana vaitaurwa chinhu chinonzi corruption yakatanga panguva yavo vanhu vachiita zvavanoda maministers achipanana maland vaizonzwa ndingapuwa 100 hectares ndingapuwa 100 hectares yekuti aite zvaanoda instead yekuti kuwakwe zvinhu. It was because of him. Ndiangaripo nhasi I'm wondering kuti anoti anoda kupa warning kuna ED kuti hausi God hausi Mwari iwewe unourayisa vanhu nguva yako ichazosvika. Tikada kufunga tikabvunza kuti ivo vanhu vangani vakafa panguva yavo. Is he going to answer us? Vangani vakafa panguva yavo. Saka tikuda kutaura tichiti Baba, I think slogan yemudzimai wavo, you should stop it. Stop it! Stop it, it's him. Quietly, kutamba nevasuku womati wamochita ubasa nekuti hondo haina kurwiwa naiye wariko wakafa wakaparara matutu wakasarudza kuti imini chiti tidai mutungamiri navo wakatoona kuti vanofanira kuenda kugomba neZANU-PF. Why? Tine vana vamwe vasiri kuzikanwa kunzi vari mumakuva api zvinonyanya kutirwadza zvinhu zvakaita saizvozvi. Kuna vamwe amai vasiri kuziva kuti mwana wavo akafira kupi but mumwe munhu ari kutaura nepasingataurwe napo ari mugururufu manchoni inotyisa muno muZimbabwe inodaidza dzimwe nyika dai yakabhagurwa kugara nemabhasuka iyo manchoni iyoyo asi vamunangagwa kusvika iko zvinhu hatisati tawanzwa vachitaura chakaipa pamusoro pamugati vanorespekta baba wayo kusvika kwekupedzisira asi iwo havarespektiki munhu rudziya asingarespektiki. Tinovakumbira izvozvi seWomen's League yeZANU-PF semadzimai enyika ino tiri kuvataurira kuti baba chengetekai chengetekai kana maregererwa chibvai marega kupinda nedemo muchechi haikona kupinda nemoto mudziwa nekuti haufuti. Isusu hatigashira zvinhu zvakadaro. We support our president. Tichiona zviri kuitika saizvozvo munhu ane ushamwari nedzimwe nyika iwo wakasiya dzimwe nyika dzisikachatini wamunangagwa vari kutraya kuita ushamwari nenyika dzose wachena iko zvinezvi tiri kuona president weBotswana wamusisi akauya nemhuri yavo kunoratidza ukama kunobatsirana kusimudzira nyika dzedu dzofamba sei nekuti tiri maneighbors, we are brothers and sisters. Tiri padhuze nepadhuze tofanira kunge tichigara zvakanaka but ukama hwese wakanga wadestroyiwa nababa hapana aida Zimbabwe. Now he is trying iwo vari kuona kunge zvisingaite iwo chete ndiwo vaigona kuita president pasina izvozvo tichiita kushanda tichisimudzira kune maprojects nemaprograms akawanda anoitwa neministry yedu yeWomen's Affairs kugadzira mafuta. We can do it. Tanga tiri koko India Africa incubation yekutraina vanhu iko zvino kurudzirwa kurima castor beans. Castor beans inoita $1 per kg. Tiri kuda kuti tiende pasi munhu ega ega neprovince yake go and encourage the women kuti aise hectare yake yaanenge achikohwa 3 times a year achiona kuti anokwanisa kuwana. This is what we are supposed to do. Tine zviviri tinofanira kunge tichikontrora madzimai edu politically, also encourage them kuti tiwewo involved in economic war nekuti hatifanire kungogara iko zvinezvi nemamiriro akaita economy ari kuda kuti munhu ega ega ngaasimuke ngaaende kunoita basa. With these few words ndekuti madzimai tese tofanira kuenda go down to work togadzira plan yedu togadzira how to do it the whole year tooneka tiri busy nekuti madzimai edu akatarisira kwatiri. Tine statement pano yatichapa wepress vanofanira kunoiona kuti vanoibudisa
We are not happy nemunhu anotuka kuti takavhotera tega. Ende kana mukada kuenda muchinoona kuti nhamba yakavhotera vaMunangagwa endai kunotarisa kuZEC munoona iri nhamba yemadzimai kunyanya. Ende nyangwe chimwe chinhu chinonzi vote of no confidence chichi chinhu chaitwa neG40 nguva yaMunangagwa yaMugabe. Hatidi kuzvinzwa zvinhu zvakaita saizvozvo. Tinotaurirana tichigadzirisana kuti zvinhu zvedu zvofambisa. Munhu anotongwa nenyaya nekuti takazviona kuti kune vana vanogona kunge vachipiwa mari nevanotenga. Tenga vana kwaunzi bhisaini nanhingi ndipinde kwete munguva yaVaMunangagwa. Kwete hatigashire zvinhu zvakadai. Tinogashira zvinhu zvekuti vana ngavadzidziswe. Tiende navo nekuti vana vedu toenda basa toita musangano zvinhu zvedu zvese zvotifambira vanhu vakatungamidza isusu sevatungamiri they are waiting for us. Vamberera kubatana. Secretary Women's League. Little did I know. Yes. I knew that you're my daughter. Yes. I knew that you're my comrade. I knew that you're my leader, secretary for Women Affairs. Yes. But little did I know that you are a hard nut to crack. Ngithanda ukuhlonipha umama uSecretary wethu we-Women's Affairs. Ngihloniphe uSecretary wethu administration ongumkhulumeli kahulumende and we're proud of you. Yes. Ngihloniphe uKhomisar wethu ongu-provincial minister njalo. Siyakuhlonipha mama, we're proud of you. Gone are those days where people lived in fear. Yes. Of saying out the truth. This is the new dispensation. Not only for government, for party as well. Yes. Because you cannot build on lies or anything. You can only build on truth. Yes. Truth. Yes, truth is very important. What you have just said, our secretary, now is worrying not only the Women's League, I was reading in one of these things, and somebody was saying, somebody was saying, now this government should appreciate, should appreciate what he has been given and the respect that he has been given. What you have just said, Mama, it's supported by everybody out there. Because 37 years, now Ubusa, and compared to less than a year, Ubusa, and you think you can build anything within less than a year. Now, something that one failed to do in 37 years. Yes. Miracles. Now, yes. I'm just standing to thank our Secretary for Women's Affairs. You have seen the for her to stand up and say that. And before I thank her, I would like to thank your support. Yes. I was looking at you when she was talking, as if you wanted to jump and say, that's the truth. Yes. That is the support that we want as women. That is the spirit. The spirit of fear. Now, it went with the old dispensation. Yes. Now, you heard what she said. And Mama, your women's
this league supports you. 100%. We are behind you. And my provinces, I want to tell you that they support you, they are behind you. And our children out there support you and they are behind you. It means what we see and we hear. I'd rather remain with this age. Kuti vasimudze nyika ino izoenda on fire, kuti vakachinje vakaita regime change, vakabvisa president akasarudzwa constitutional, vakaisa umwe munhu. Madzimai eZimbabwe tinofanirwa kuti no, ngatisapotei president wedu nemagovernment interventions akaitika. Tinosapota president wedu kuti iye zvino peace is prevailing. Peace yatinoenjoya munyika muno, vamwe vanofunga kuti it's a foreign gift. Peace is foreign gift. Peace yakabva kubva patakatora sununguko 1980. We have enjoyed peace. Tinobuda mudzimba dzedu takasununguka, tinofamba takasununguka nekuti tinochengetedzwa. Hurumende yedu inochengetedza. Baba munanga wakapuwa masimba nevanhu kuti vachengetedze masisini. Kuonekwa vanhu vongoda kuti vakanga. Saka haina ndizi zvangu handizive. Tine maleaders mazvoonawo madzimai. Vakashinga. Vasingano